yako ikuratidza kuti wakangwara. Udachenjera? Wakangwara ere mzukuru? Bwera apa. Uya apa toni. Yabwera sufuka. Leka bwera. Ima mtambisa hako kuti uya apa. Yo udangwara one. Yo wakachenjera ere kana kuti aiwa. Bwino uza antu nimbani ndapusa mashi. Tauri tisisa kune vanhu kuti nini ndakapusa. Lea uze we. Pusa manje. Wauze bwino. Wauze zvakanaka akatoni. Ndapusa manje. Nato wauze nimbani ndapusa. Hanzi totaura kuti ndagara ndakatopusa. Ndagara ndakatopusa. Chadidi? Sure. Nkhani yache mweni nakiza manje. Nawe mukomana we inonakidza manje. Ndikuzeni nkhani yache? Ndikudzei nawo yake. Ya adachita? Ya akaita. Ndirewe. Nditaure. Mudzamba nkhani yache mweni? Muzona yake mukomana uyu. Ndakareka kuirewa pomwe. Ndikareka kuitaura. Mukati mwemwe amwe achachitonzo zvola chitombo chi. Mukati menyimo mune wamwe achazoitwa izvozvo. Ndireweka? Nditaure. Adabirwa ko biru. Akabirwa mari uyu. Nezvinhu zvakupusa manje. Nezvinhu zvakapusa. Adakubira tani iwe? Wakabirwa sei naye muzukuru wangu? Ndakati ndichifamba. Bwino. Ndichinda chibva pa panzi bayo. Ndikwira pa flavor ibambara. Bwino. Wasangana na pashu? Wasangana na wakomana. Vakuchite tani? Abva ukita sei? Mwabva ngondi phone ira $30. Bwino. Kana ndakabata phone yangu left. Bwino. Siri kwa kune mari. Saka pandakabata phone yake abva pita yangu. Vata kuinda yakaita mascratch kudai. Vavhura kusiri bvaona kune mari topakatanga kwa. Ndikatombomumhanyisa. Vachite tani? Vakutawa. Ndakazobatwa nevamwe mani. Vaberewa. Wabirwa. Iwewe vantu ava. Iwewe vana. Kufika pakuima pakulera mwense maima chani. Pakumira uchitaura nevanhu usingazive chii chaimboitika. Vanga vatondivharira kudhara. Chadidi? Sure. Waida chitadhira chani? Uidhirireira waida kuita iwe. Hai phone yaida kutengesa saka ndakatomuzera mari. Muntu angangobwereka kuti ndikugurisa telefoni? Ko munhu angangoya ega kuti ndikutengesa foni. Zvinchita zvezvo. Zvinoita ere? Leo kati ndiwafuna madhiri manje. Taura kuti ndiwe wanga uchida dhiri racho. Iye akangosumuka. Leo kuti ndipani ndiwafuna ambo dhiri. Taura kuti ndini ndangachida dhiri. Ndamenyewa padhiri panje. Ndakabirwa. Ndizvo. Ndizvo. Udamenyewa nara pasho? Wakatora wakane wakomana. Pambare? Pambare. Udara pasho amba wapfa? Kuna wakomana anobawa zvinzo muzukuru. Uda ndichite tani vantuwa? Udati ndite sei nevanhu vakwa? Ndoti ndiwadzose mari. Adzose kobiri yako? Adzose mari. Nditofambira nyaya dzangu tondinetsa muupenyu wangu nasekuru. Chadidi? Sure. Ndatofara. Kokobiri? Ko mari iyi. Iyo wakabwera ngoita kugura chani wewe? Mari waida kutengei wewe? Mari inoida kunotengera mwana wangu bhasikoro mutauni. Vafika sangana nara pasho? Vabva wasangana newakomana usati watenga bhasikoro? Vakumenya ambo bwino. Vakutorera mari yese. Uda ndichitira nevantuwa? Uda kuti ndite sei nevana? Ndoda kuti vadzose mari ivo varege zvekubira vanhu. Chire vambo chiudza vantu pano ndapusa manje. Taurira vanhu kuti inini ndakapusa manje. Ndakapusa manje. Wazviona mbo? Usachite zvinhu zvausingadziwembo. Hanzi usaite zvinhu zvausingazivi. Usachite dhiri usingadziwembo. Usapinde mutauni wobva watanga kuita dhiri rausikuziva. Wachokera kubva kumwiri kwako wewe. Wabva kumusha kwako iwe. Fambira zvawabwerera. Fambira chinhu chawafambira. Wamvesesa? Wadzisisa. Rega wa muntu akabwera timbano na dhiri kuti siyana naye mashi. Munhu akauya achiti ndine dhiri rangu rakati usawane basa pasina basa. Wamvesesa? Wazvinzwisisa. Kuna anzako vefuna kumenyewa. Kuna mwana amenyewa kale mukati mwemu. Pane vamwe wakatobirwa mbiro wakaitwa iwo. Nokuthandiza pitako. Ndokubatsira muzukuru. Menya. Masi kaibwere. Uranga iwe. Oh,
Africa, my daughter,